kuzotambudzika munyika yangu. Katina kuti naro kadhi rangu rewomen CV ndotambudzika munyika mangu here pekugara munyika mangu tiwanireyo pekugara nevana vaende kuchikoro tova machingodisturba vana chikoro. Zvino ari kunzi muridzi wako ka ndanga iri musangano Petronella Kagonye muda kuti chii kwavari? Ndati dai makauya makataurawo nesu kana mutipowo pekugara kana sezvo kuuya kunokuka kutoshaya hatina mari dzekutenga masitendi acho anodiwa handiti, asi vakatiti kanzatu kana vakatiwanirawo kukuenda toita seka tonogara tichiziva kuti tagara pano. Dziri panze zviri kupisa tsitsi, chii chakaitika kuno Cloverdale baba wangu? Takapwanyirwa. Mama nenguva yakadii muri kunoku uye makatangira kupwanyirwa rini? Inini ndandani makore mairi ndiri muCloverdale. Kutanga kupwanya vakatanga kupwanya neFriday. Vakanga vakupa here eviction notice? Hatina eviction notice yatakaona, tisingazivi kuvakuru veduwo kana dai vakativanzira, nokuti isu chatiri kuziva ndechekuti nhau dzenzvimbo yedu iyi dziri kukoti. Dzakadzaendeswa kukoti nenyaya yei? Vanhu ava vanga vari kudhonzerana. Isusu vakatitengesera mastands neumwewo aiva umwe wavo, vanoti Brazil vakaritora vari chikwata vachidzinga murungu. Saka pavakatanga ivo, patakatanga isusu kutengeserwa mastands apa, ndopavakatanga kukakavadzana. Umwe wacho ndokubva aendesa nhau kukoti achiti aiwa nzvimbo vatora nzvimbo yangu. Ndo maziviro andinoita. Inyaya yekukakatana kwavo makazoiziva matenga mastands here kana kuti makatenga zvichiri pakati muchiti zvichanaka? Tatotenga mastands taakutogara tatovaka, ndopatakatanga kuziva zvekukakatana kwavo. Aya aitengeswa nadeveloper here kana kuti necooperative? Ndingati vakomana vacho vaiti ndiwo madeveloper acho. Saka mungandodzoti stand maiitenga nemari uye yakakura zvakadii? Mastands aya achitengeswa zvaiita sekunge zvine musangano mukati weZANU-PF. Saka takatengeserwa zviri cheap. Ini yangu ndakaitenga $500. Dzevamwe vari kuti vaidzitengawo mari? Vamwe ndakanzwa zvichinzi dzakanga dzadzika kusvika muma$300. Pamaitenga maitopiwa risiti here? Marisiti hatina kupiwa, kutaura chokwadi kwakanaka. Asi tainyorwa mubhuku. Pari zvine zvakaitika panapa tiri kuona makawanda vanhu vese vasangana nedambudziko iri. Imimi muri kupa ani mhosva? Inini ndinopa vakatitengesera mhosva zvikuru, nokuti ndo vasina kutibudira pachena. Nyaya iyi kana ndakatarira inenge nyaya yaitotaurika vanhu kukoti vachienda vachinoruza. Ndo manzvira andiri kunzwa. Saka havana kuda kutaura chokwadi kwatiri, vaingotivanzira vachiti tawina nyaya kukoti. Imimi vagurupu rakakutengeserai gurupu rinonzi chii? Vanochishandisa zita rekuti chii? Izvo manje zvakudai ivo manje. Ima hamuzi? Kana mada zvokuziva gurupu ravo, mungaenda apo paZANU-PF hall apo, ndo pavari vakuru vacho. Iri mugoromonza? Pa10 ipo papa. Tichitarisa nyaya iyi zvayakaita izvi, pakapinda nyaya yekuti ndezvemusangano. Zvinoreva here kuti kana zviri zvemusangano zvinofanira kupunzwa? Nekuti mutungamiri wehurumende anoti ame listening president, aifanira kuteererawo kuti vanhu vari kupwanyirwa havana mhosva, asi akavaendesa ipapo ndiye ane mhosva, kunzwirwa tsitsi imi vanhu vasina kuiswa mhosva, nzvimbo inoyo regularized. Ipapapo isusu manje ndo tatiri kutovhunzana yapa kuti zvino zvatakagara pano musangano uri kuti kudii, nokuti isusu tiri pamhene. Right, isu tiri vanhu vemusangano. Right, ndo zvatiri kutovhunzana kuti zvino musangano uri kuti kudii nekumagariro ataita pano parodi.
tingati musangano hauna kuziva here kuti vanhu vachapwanyirwa imba svondo rineri mumwedzi waJune kuchitonhora kudai paine vana vadiki muri pamhene kudai? Mhinduro yakazara manje, ndosaka manzwa ndati chiendai munosvika apo paheadquarter apo ndo vangakwanise kupindura mubvunzo wamabvunza iwoyo. Wangu kupedzisira ndokuti vanhu vanga vawanda zvakadii vanga vagara muCloverdale imomo? MuCloverdale tatawanda baba, kutosvika kuma 5,000 estimate yacho. Kutaura kwatiri kuita dzura dzimba dzese dzakapwanywa nevakanga vavaka? Dzimba dzakapwanywa, hamuchisina munhu. Sokudai muri kuona vari kuisa mabhumugeti ayo, vari kutorambidza kuti muchipinda vanhu vatore zvinhu zvavo, vari kutoramba. Vakuisa bhumugeti sekuziva kwenyu ndanani? Ndivo kavanga vari kuti ndo varidzi venzvimbo vakahwina kukoti vacho. Ndo zvatiri kufungidzira. Zvakaoma. Pane zvese zvandabvunza nezvatataura, zvimwe zviri padundundu remwoyo wenyu ndezvekuti kudii tichitarisa nekurasikirwa kwedevelopment yamanga maita uye nembatya dziri panze dziri kupwanyika nekuuya dzichigara panzvimbo yakadai so? Mwoyo uri kurwadza baba. Inini hangu chikumbiro chandandinacho kuvakuru ndechekuti dai vatinzwirawo tsitsi, vatitsvakirawo pamwe pavangatiitsveta, tiwanewo pokugara. Imba yamapunzirwa yanga yasvika palevel ipi? Manga maisa mari paimba iyoyo? Inini ndakatopedza kuvaka 3-roomed house yandatogara nearly 2 years ndapedza kuvaka. Estimate yemari ndingatonyepe, maybe ingatosvike kana nearly 3,000. Tine urombo nezvamakasangana nazvo. Aiwa, zvinowanikwa zvivira vanhu. Asi musangano wenyu muchiri kuuda? Musangano hatitizi, musangano haungatize musha nekuti wafirwa. Musangano ndewedu, ticharamba tichienda nawo mberi. Sokudai tiri kuedza kuramba tichiisa chichemo kuvakuru kuti dai vatinzwirawo tsitsi. Imi mishungu yenyu ndeyekuti musangano uite sei nevanhu vanotengesera vanhu dzimba ipo pasati paregularize, vachiita name dropping kuti zviri mumaoko emusangano hapana kwamunoenda, zviri pachena kuti zita rapresident rinenge richipindawo ipapa kuti aiwa zviri mumaoko akanaka, kunyange maofisi emukuru emutungamiri vari kuzviziva. Hasi mashoko here aitaurwa iwayo? Mashoko aitaurwa nemisangano yacho tichitoita right, tichitoitiswa nemaslogani. Saka kureva kuti isusu nhau yacho yakarema, inorema. Munoziva kana ukange wasvika panguva yakadai unogona kushora kunosvika neutungamiriri, but utungamiriri nedzimwe nguva vasingazivi zviri kuitika pagiraundi. Saka vanhu ava dai vanga vamboonekwa vovhenekwa kuti vakamira sei, vari kuzvifambisa sei, kuitira kuti tisashore musangano. Tinotenda sita ndiani? Ndinotenda hangu ndinoitwa Chihota Nzungu kana kuti mubika nyama. Mazita kupfekerana. Enyu ese ari paEcocache? Aiwa, riri paEcocache ndiChihota Nzungu. Kumbika nyama iri ndereusabhuku, ndereumambo. Ndinotori mambo kunzvimbo yekwandinobva. Ini ndinobva kuGokwe, but tiri paChihota ndo kwakatama vabereki vangu achiende Gokwe. Ikoko tikanopuwa futi ushe zvokuti tinotori nenzvimbo yatinotarisawo nekuona kuti apa ndo panonzi ndo patinoona nezvapo. Unde aiwa, tafara kusangana nemi vanhu vekuno kuGokwe nekuti togara chingonzwanzi Gokwe yazviita zvekare. Zvino nhasi matsvatu kwakaimi? Nhasi takurirwa. Takurirwa nhasi, takurirwa. Asi nedzimwe nguva ndikakwanisa kuenda kumusha, imbwa inouya yakanongwa nechidhidhi. Ndokuti chiko yatanga Gokwe miraunzo. Zvinogona kuremera vamwe. Imboita tione nekuti ndo kune vanhu vaimuka awanikwa ari pamusoro pekofini. Itai tione kuti zvinomboita sei. Vanhu vaimbodemonstrate vanhu kuGokwe, musarambe muchingosekwa. Aiwa, ngatichigumirai ipo papo, zvimwe vanozoona zvakuitika. Tinotenda. Action packed, muchaona zvenyu. Tinotenda baba. Ndiani akazara? Donald Dube.
Donald, tiri kuona panapa kuti mapanyirwa imba, mungatitaurira kuti zvakafamba sei kuti tizosvika pakuti nhasi uno maakunzi mapanyirwa imba? Kupwanyirwa imba, takapwanyirwa imba isusu sevanhu tairojawo tapromota uro musangano wetu tichifambira musangano wetu nyangwe uri kumusha nyangwe tomboti muZimbabwe mese hatisisina nzvimbo yatinotowana kunzi isango rinofanira kugara vanhu. Inzvimbo else yaimbori yemumwe munhu else kana kuti akafa nyangwe bhuruku yacho charange riri purazi richitorinywa but nhasi riri kutogara vanhu vane mari vakutoti vane mapermanent stand avo. Muri kutsutsumawo nekubviswa kwamaitwa panapa? Kubviswa kwatakaita takangoti sechourongwa hwakangotangwa negovernment kuti tine mamwe mafarms anofanira kugara especially anodhuzane metown. Patakanzwa uro nzvimbo kunzi kuCloverton kune nzvimbo inofanira kunogara vanhu, takauya takasununguka tichipromota musangano wedu. Ndizvi kuti uyakhuluma wena acho lalibhadala imali nokuti wena utoli stand? Inini chokwadi chakanaka kubhadhara mari, ndakabhadhara kubhadhara mari zvokuti ungokwana kuti uwane. Ndakabhadhara mari irizepo $400 kuti ndiwane pokugara but according nemutemo kana neprice yestand zvange zvisingaenderane but nemutemo wegovernment wokunzi vanhu tine maprice anofanira kugara vanhu sezvo izvi vanhu vawandisa hatisisina nzvimbo zvinofanira kugara vanhu. Ndakangoti zvakareruka zvakangodaro. So lei iCloverton yekabani? iCloverton iri kuti muridzi wacho inini pandakasvika pa yainzi ipurazi rakatorerwa murungu. Akatorera murungu ndiani? Vana vemusangano mayouth yanzi ndivo vakatorera netime yacho vanga vari mayouth vachitorera murungu uri urongwa hwehurumende hwekutora mapurasi. Ndivo manzviro andakaita. Ungachasisa ngesindebele ukuthi hayi kuhamba kanjani lapha vele kuenzela ukuthi abanye abakhuluma labo isindebele bakuzwe? Ngiyabonga kakhulu baba. Mina ngiyazama kodwa ngiyakiriza ngiyadobha lapha yana ngijikela le. Alright, thank you very much. Ngachasisa kanje ngathi kusukisela kuboma 2000 ngisacabanga ukuthi umnyaka engaqeda ngayo isikolo. Ngiqeda isikolo yikho kwakunama program yokuthatha iland yokuthatha amaplasi. Waya iplazi leselithethwe and amaplazi siyakwazi obviously ukuthi amaplazi ayingabantu abesilungu and esethathwa iphiwa abantwana benje bomhlabathi abaningazi belizwe. So iprogram yokuthi yayisupporteka umuntu ukuthi wonke thina kade ngela kokuhlala but singathatha iplazi leli libe likhulile siliqume kuhlala abantwana lapha njani sisenze another production yikho lami kade ngikukhangelele and angikusolanga kanje sithi kuproper kunjalo. Alright, kubuhlungu kangakanani ukuthi wena ube usuakhile indlu yakho namhlanje isidiliso? Inini kubuhlungu ngokuthi ngakhangela umnyaka engaqeda ngayo isikolo. Ngaqeda isikolo sikuprogram yokuthatha iland and economy yethu yehla. Sala lokho singokukhiya ukuthi uthole permanent job ngoma self job senzani. Senomntwana osele 17 years. Sekhangelela ukuthi ngimenzele something ukuthi la kusasa uro ngafa namuhla la kusasa besithi ubabami wangenzela lokho. But ngento ezenzakalayo, ngento eyenzakele lapha no way ukuthi ngiyaqalisela ngayo. Ulahlekelwe le mali engakanani lokudiliswa komuzi wakho? Almost around lokudla lokutransfer lokubhadalela abantwana ngiyakhangelela from 3000. Who do you blame for this? Inini to blame for this program? Abakhokeleli bethu ukuthi wonke indaba zabe zisekhoti but ekhoti asikhambisi ngo1000 kuhamba umuntu 1 ekhuluma lo judge. Ujaji kakwanisa ukukhuluma labantu abangu3 same time, ukhuluma lo muntu 1 omunye ukhuluma la elomcabango wakhe esithi ngisupporta imajority but yena uyabe try ukuzisupporta yena yethu. So ukuthi singathi ungaplana ukuthi indaba ukuthi usupport abantu uruza ukuthi lokucabangani kuyahlupa but singasuka eground senze leso meeting ukuthi ngabe lese amajaji lo lama lawyer lo lese government yethu abasikhokhelayo bakwanisa ukusupportanisa basiphumelele igcikeni ukuthi alright bantu iprogram yegovernment le ukuthi amaplazi ayathathwa kufakwa abantu because asingathatha amaplazi sifake lokhu inyamazana.
So selisiya ngaphi le mota? Mina ngina lapho kuya khona because angina lapho ukuthi ngasuka khona nje yakhona. Lesicelo yini ukuba banikazi bezindawo lezi? Ukuthi lesicelo kubanikazi bezindawo. Mina lesicelo ku government according labantu abasikhokhelayo ukuthi into yangisayo le ukuthi ngiyabona ukuthi abantwana lesilabantwana besikolo sesilala emgwaqweni lami kanje sithi asenda lapho enkwanisa khona ukuthi ngefaka ikhanda abantwana besithi yikho ngithi but sembuyele emgwaqweni and impuma endaweni ukuthi umuntu lo sehlala emgwaqweni engani njani kungizwisa ubuhlungu kakhulu. Ngizokuthi abantu abaningi abakhona apha khathesi yibo laba abasekela umhlangano weZANU PF. Wena ufuna ukuthini vele ku president yena unguye upresident othi mina ngiyalalela kubantu bonke lapha eZimbabwe? Kubuhlungu ukuthi kwakhona ungathi khona mfuna ukuthi amkhokheli mfuna ukukhuluma la uyawenza ngani uyamsola but according in 1970 sikhula sifundisa ukuthi kwakhona ilizwe leli ngelempi abalokuzena abalweli bethu benkululeko babe seyalwela ukuthi kwakhona sifuna i-freedom ukuthi umuntu omnyama athole something. But now these days ukuthi sithole something but kade sesibuyela futhi ubuntu babusenza kwabalungu ukuthi othola something umuntu olemali. Something esifuna sonke iland because mina ndamali ukuthi njenge 1000 square meter but ungangipha 200 square meter ngiyakwanisa ukuhlala lemuli yami labantu abami singu5 but omunye uyakwanisa ukuthi 1000 square meter ufuna ukuhlala lemuli yakhe lomfazi wakhe abanye umntana yakhe abe lenye something or abe lama 500 kuchene lani ukuthi one man one farm. So ufuna ukuthini vela kuNkulumende yethu eZimbabwe? Mina nginesicelo ukuthi abasibonele plan asali ukuthi kade sihleze endaweni yomuntu or kade sihleze kwenye indawo kade le plan but abasenzele iplan sisibuyele emazweni ethu ukuthi lese impe sayilwelana yiko ngikukhala ngakho ukuthi nxa asibuyele eground ukuthi okaphumela obaba bethu bephuma besithi baye eMozambique besiya kulimpi babe siyalwelana. Kwatiri kunoku ndo kunonziko ku Cloverdale kunoku kune makakatanwa aripo emaland barons nemunhu anonzi ndiye muridzi wenzvimbo ino ari kunziye ndi Petronella Kagonye asi vamwe vanhu vari kuti zvekuti ndepa Petronella Kagonye atizvizive. Chatinoziva isusu ndeyekuti inzvimbo yatakapuwa nemusangano kuburikidza nachairman wenzvimbo ine ishi ozodestroyerwa zvinhu zvake izvi. Tauya kuno kuti tizotaura navo tinzwe kuti vasvike pakugara mukati menzvimbo ino zvakatanga sei, kuti vazonzi vazodzingwa zvakauya sei. Kuona vanhu vakazara panze, mbatya dziri panze padhuze pepamugwagwa pano muna paCloverdale muna Mutare Road, zvakafamba sei kuti zvikapa zvave nhasi uno? Right, maitiro azvakaita para vanhu vekuti muridziwo panapa ingaya nemapepa epanapa anonzi Petronella Kagonye, honorable Petronella Kagonye, vanga vambe vari minister, saka paripo vakasungwa ndobva vaenda kujeri. Vaenda kujeri vakanoita gore rese vasipo kudaro chairman Bums nachair lady nemamwe vamusangano vakatanga kuchizotanga kutengesa nzvimbo iyoyo. Anga atodevelopa aisa matara, mutori nematara mumigwagwa yese. Ivo vakazotanga kutorera vanhu vachiti uyu pamwe achadzoka kujeri ega tichiita se tichisa vanhu. Ndobva vatanga kuisa vanhu, vaisa vanhu as little as $200 $300 vachiisa vanhu, vachitorera vanhu mari. Ndo zvakaitika. Then yanetsa nyaya yataurika uyu azodzoka. Takagara musangano musi wa24 May paparty office. Vagarwe vakauya, mai mudzerengo wangu resident minister vakauya vakadresa vanhu zvikanzi no panapa tikunzwa vanhu vari kutaura kuti ndakawiswa nachairman Garwe, ndakawiswa nani. Vakataurira vanhu pachena zvikanzi anoti akaunzwa naGarwe pano kana namai mudzerengo kana nani womusangano tati ndikutaurire nhasi kuti mese bvai maita mabva pano takurai zvinhu zvenyu, hapana munhu achauya pano. Ndatotaura naPropo Harare kana akuuya muchadzingwa sembo, saka chigara maenda musati maenda. But vanhu vakakondinya chairman Bums na chair lady Sheri Chapwanya nana Samtoko vanga varimo vakakondinya kuramba vachiita se vachitorera vanhu mari, vachingojuta vanhu mari taiwa musangano unokusapotai aiwa zvichaformalizwa, aiwa zvicharegularizwa. Tataura navagarwe zvicharegularizwa.
tataura navagarwe zvicharegularizwa vachinyepera vanhu vachitorera vanhu mari ndosaka vanhu vakazowanda kudai kuramba varipo. Nyaya yetsvina iyi yamaita iyi ukaona paugere uchingoti paugere wabva wangoitira tsvina ipapo kurasa bhodhoro sezvizvi kuitira tsvina ipapo hazvidakidze unhu hwakanaka. Nyaya yetsvina zvatisiyanei nayo zvatitorei marara anokuchengeterwa unongoti pese pese watorasa igwapati chiri padhuze newe setsvina unochiisa mupinda. President vari kuti maguta edu ngaachene. Nezuro takanga tiri kuchitungwiza tichiparura chirongwa cheoperation chenesa chitungwiza chekutakura marara tichasvika muruwa nekwese kunana marondera kusvika tapedza nyika yese. Chandiri kuda chikuti vana vamunangagwa ndechekuti tigare muutsvene. Utsvene unorekwa kugara pasina tsvina nekuti pachirungu chinonzi cleanliness is close to godliness. Handi ndizvozvo utsvene nekushaya tsvina zvakafanana. Munhu anogara mukushaya tsvina ane utsvene maari. Zvirwere zviri kutinetsa zvana korera zvemanyoka izvi zvinobva mutsvina. Tangokanda marara pese tichiteera vamajuru vakambouya svondo rapera pamberi pano paCloverdale tavatuma vakazotaura nemi vaine ruzivo rwakazara rwataurwa naChairwoman kuti munombonyora munombotaura zvinozoferefeta kuti pane vagere pano vari kuti vakaunzwa nagarwe pano vakaunzwa naprofita waChairman weMational District pano paCloverdale pano. Musanyepera vanhu. Handina munhu kana hwiza kana mbeva kana gonzo rigere pano randakaudza pano. Ndichireva zvokuti munhu akauya pano achiti hazina chairman enda kuCloverdale nhasi tanga nhasi nekuti propo Harare Province ndatovaudza udzokere kwavakabva. Comrade Kagonyo vagera apa vane mapepa epano. Comrade Mirenda vagera apa vuyabhuya vane mapepa epano. Women Speak irapo ine mapepa epano. Pane murungu anonzi Jeremy Bruce ane matitle deeds epano. Ivava vanhu vari vana avo ndivo vanhu vatanzi tigare navo pasi isu veku-local government tiise order pano. Pfuura yenyu mberi mama. Saka nyaya inge iripo vaiti ano kana mawanda mukawandisa kudai government inogona kuzoti vanhu vawandisa saka gatichizviregurarisa because mavhotsi ndo munyati yavanga vainayo vachiusa vanhu. Imi ndiani wamuri kubhlema panapa phazi ravanhu kana kuti aipa vanhu? Aipa vanhu vaipa vanhu kuti vaipa vanhu vachinyatsoziva ende vanhu vakaadhireswa pamusangano vakanyatsoudzwa pajekerere kuti apa pasi penyu pane vanhu vane mapepa vapo musaende ipapo. Vaipa vanhu ndo vanhu tiri kubhlema. Pane zvaitwa here kuti ivo vaitorera vanhu mari vachiziva kuti nzvimbo yavo haisi? Tiri kuziva kuti zita iri rinenge raakunzi maland barons nekuti vatora nzvimbo isiri yavo vachitora mari zvine ukopokopo kuvanhu zvine uori zvinova zvekurambwa zvakare napresident kuti ava vanhu vafanira kunge vaine uori mukati menyika. Ii munotiwo kudii? Vanhu ava vakatosungwa vantori nenyaya dziri makotsi nenyaya pano asi vari kutiza vanga vagadzira kanenge kaami kavo imomo kekuti kanga katoone zvombo zvekutoputitsa kana mapurisa kuti vazodzimwa namapurisa vakaitorwisa mapurisa anga munenge rino going area vanga vane kaami kavo kaitoputitsa zvombo vachigadzira zvinoputika vachiita sei nokanga vaine masoja here kana kuti mapolisi ofisa hamene vaivabatsira kugadzira zvinhu zvavo but vari pabheo vana izvozvo vari pabheo nenyaya yepana. Kuti zvisaitike zvakaitika izvi tinofanira kuigarisana sei mukati menyika ino yeZimbabwe especially panyaya yeland uye nemaland barons? Nyaya iripo ndeyekuti muno muZimbabwe chinhu kana chatanga moto kamberevere kanopisa matanda mberi. Pavakavataurira chairman Garwe vachiuya vachistopa vanhu kuti musapinde imomo paifanira kunge pakatorwa action ipapo vanhu vanga vasati vambowanda vanga vari 21. Gerald Sasa akauya akatotora news maklipi vanawo musina vanhu vese vakawanda but vanhu vakaramba vachiuya vachitarisa vanhu vachiuya vanhu vachiona vanhu vachiuya saka munhu akaita mistake yaaita inofanira kukatwa at once.
tiri kuti here vanopwanya vanove vemutemo vakanonoka kuuya kana kuti vakanonoka kusunga vanhu kana kuti ava vairamba vachipa vanhu ndo ane mhosva apa ndiani? Vairamba vachipa vanhu vane mhosva but vakanonoka futi kusungwa nekuti kuripoterwa vakabvira vachiripoterwa kudhara kuti vanhu ava vari kuita vari kupinza vanhu zvaizikanwa bukana zvagarirwa pamusangano vanhu vakuadhireswa inyaya inenge ichizikanwa saka there and there vaifanira kugara vakavastopa vakatovamisa ndo vanhu vari kusvibisa musangano. Vanhu vaitemba naani ava? Avaitemba naye handinyatsoziva asi kana paitwa name dropping paitaurwa zita raani kuchichidzira vanhu kana kugadzikisa vanhu haana? Bams chairman Bams achisapotwa neDCC yake ana Comrade Selemani ana Ben Chivandire. Ben Chivandire ndi secretary deputy secretary local government saka anofunga aizovashingisa kuti sisi kune government pane zvatiri kutaura tichidi ini nyaya yekuti vanhu vaitorera vanhu mari. Tichienda kumberi imi muratidza kuti mune information yakakwana uye mune nhoroondo yepanapa, tingaite sei going forward kuti musangano usasvibiswa zita nevamwe vanhu vanenge vari mukati memusangano imo? Vanhu vari pano vazhinji vesa havasi vemusangano but vakuhwanda nemusangano. Munoziva sei kuti havasi vemusangano? Nekuti kana nyaya yataurwa pamusangano tinofanira kuteerera zvataurwa pamusangano nemashefu edu vakuru vedu vakauya katiadhiresa pamusangano zvavataura ndizvozvo. Tikazoti zvataurwa nekuseri zvazvekuback door zvisiri zvakataurwa pamusangano nekuti izvozvo anonga ndiri kutaura zvakataurwa pamusangano naagarwe nemuromo wavo, resident minister nemuromo wavo, vese nemuromo wavo vachiti ibvai. Saka vanhu vakauya vaakutaura kuti musangano ndo vari kutosvibisa musangano. Saka eviction order yakauya 3 days before demolition yatanga, haizi surprise kuvanhu pamusaka pekuti vanhu muna May vakanga vaadhireswa musangano? Not only May, even before May a month ago vakatomboadhireswa vakaramba kuti ye 3 days yakazova effective but kumashure kwese uku maninga vaipo vairesist vakatombopisa magredha vaiuya kuti chibvai kumashure uku vakatopisa vaitorwisa. Iyi ye 3 days yazova effective ndosaka vakutapuwa 3 days chete inyaya kuti yauya iri effective. Kureva kuti vezvemutemo vakanga vachiziva kuti kuno kune hondo ndosaka vakauya vaine mapuma nemariot gear nechichi. Chokwadi vaitoziva kuti hakuna, vanga vatombodziviswa kakawanda, vaidzorerwa kakawanda, vainga vasikatopapinda pano kakawandisa. Kana Ruwa mukaenda Ruwa police station vanotoziva kuti vairambidzwa kupinda pano vaitorwiswa. Takavaona vakaungana mota dzakawanda kuzara mugwagwa kubva kusvika vakatoona kutoti vakangouya mawira avaingoita nemotokari dzavo diki Ruwa chaiyo yakanga yazvitadza vairwisa. Saka izvi zvazvakaita izvi sei zvazoitwa muna June kuchitonhora? Pane vana vadiki havana mhosva ka? Vana vadiki chokwadi havana mhosva but nguva kana yakwana yekuti vachireacta vaigita because dai varega kuzvita muna June vaizozvita rini, vairamba futi nguva ichifamba. Tinotenda neumbo hwenyu nemashoko enyu akazara neinformation yamuinayo zvinoita kuti tibatsirikewo. Isusu vatori venhau tinouya kuzoburitsa chokwadi pachena kuitira kuti manyepo asarambe achifamba sechokwadi kana kuti chokwadi chibviswe sekunge chakuiswa kunge manyepo. Ndikutaura naro ndiani? Ndonzirizeni chifamba. Takatarisana nekugarisana patsva kunogara kuchitaurwa nemusangano. Iyi munofungudza kuti ndezvipi zvingaitwe nemusangano kuti tisasangane situation yakadai tichienda kumberi? Musangano wedu weZANU-PF panyaya dzekugarisa vanhu so far so good but nyaya inoitika ndeyekuti pane matsotsi anoda kuzohwanda nemusangano ndiwo anosvibisa musangano but musangano pachezvawo hauna kuipa. Unokupa vanhu pekugara, vanhu vanopuwa matems ekugara, vanhu vari kupuwa nzvimbo dzekudevelopa, madhevelopa achidevelopa, vanhu vakaenda vakataura nemadevelopers vachibvisawo padiki hazvina kumboshata. So far musangano haupo apo, handifadi kusvibisa musangano wangu. Musangano uripo wakanaka, unochengetedza vanhu, unotoda kuti vanhu vagare ivava kuti vawane nzvimbo idzodzi kupuwa nemusangano. Hanobvisa mari government but kupuwa nemusangano. Saka musangano uri kutipa pekugara asi isusu tisinoita unjire toshandisa zita remusangano pasiripo. Muridzi wenzvimbo Makuhwa anoti anoda kupaita sei? Pachagara vanhu here? Industry here? Ifamu rake here? Urongwa huri kuenda kumberi ndokuti chii? Apa pamastenzi mukatosa mutori nemaroads anga atodevelopa muridzi wenzvimbo achidevelopa according vakagonya. Yes, zvinodiwa nehurumende. Hurumende yaiti vanhu havana kugara pese pese, unotaka kugadzira maroads wadevelopa maroads ese akatoiswa magravel, imwe inge ichitori netara achita kuti vanhu vagare vazoya pakanaka, aitoisa suwa nemvura, zvinodiwa nehurumende. Saka vanhu vakazoona kuti ndobva vapinda pazvinhu zvake but iye aita zvinodiwa nehurumende achidevelopa mastendi ake nemazvo.
vangatambire here vanhu vari panava tichienda kumberi kuti vanhu vemusangano ka ndo vane x yachona ka kugarisana zvakanaka patsva tichienda kumberi zvingaitika here ndimuri mumacircles nemumaleadership kana kuti muri kunzwisisa mafambiro ari kuita zvinhu kuti vanhu ava tisarasikirwe kana kuti musarasikirwe nemavhoti vanhu ava vapotserwe nekuti vachizobva panapa vamwe vachoka kana vane hana nhete vanenge vakuvenga musangano iyi munoti chi takatarisana kuti Amai Kagonye vangaite sei nevanhu ava vakagadzikwa nevanhu vasiri kuziva kuti vari pachokwadi kana kuti havasi pachokwadi. Amai Kagonye havana problem, vanokwanisa kutoaccommodate vanhu ivava as long as vaine mari dzavo dzekuti vabhadhare mastands, because munhu akadevelop, munhu akaisa maroads, akaisa matara, akaisa mvura, saka vakava nemari dzavo vanovatambira, havana kana problem nevanhu. Patone ofisi here yaMai Kagonye inogona kutambira vanhu vanenge vachida kutenga mastands mukati menzvimbo ino. No ofisi yavo. Muri kuziva kuti mastands acho akutangira pamari uye anenge ari masquare meters mangani? Mastands aya malow density mukatarisa apo paisabhabha, malow density stands anotangira pa 800 square meters zvichikwira. Tiri padhuze nepanonzi pamabhazuva apa. Bhazuva necountry club. Zvokuti vanhu ivava kuita squatter camp kwanga vaita kuita high density venga vatokanganisa ana mabhazuva nanani. Value yeland yenge yatodzikiswa nekuda kwevanhu ivava. Aiwa tinotenda handizoti pane zvimwe zvandisina kukubvunza zvamungangoda kuwedzera pane hurukuro yataita. Awa zvakanaka asi ndingatokupai zvakataurwa navagarwa vachiadresa vanhu kuti munyatsoziva zvechokwadi zvavo kuti zvakanzinya yakabvira papi, hurumende inomboti, ZANU-PF yaimboti nevanhu, musazofunga kuti ZANU-PF yaregerera vanhu. Ayo yakavaadresa nemazvo ikavaudza kuti aiwa chibvai musapinda apa pane varidzi vapo vane mapepa. Aiwa tinotenda zvikuru nokuti paumbo neinformation yamatipa panapa ruzhinji runove runojekerwa nemamiriro ezvinhu pano paCloverdale. Aiwa tinotenda.